Mother Mama Mai Chiwenga is celebrated her 48th birthday. Muskana looks 25 ika guys, but munongoona kuti aiwa ari kuti iye makore ati fambe fambe. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Ari kuti iye last year or today a year ago I celebrated my 47th birthday, and today as I celebrate my birthday again, I thank God for all the blessings and the love I receive day in, day out. I am forever grateful. Zvese zvafamba zvakanaka guys, vanhu vanga vakachena. They had a small ceremony surrounded by family and friends. Vana vanga varipo, vana vanga variko. Muri kunzwa ndati chii? Yes, so manetizens ari kungoti mama nyaya yedu munoiziva, hatidi kuti tiitaure. Happy birthday mami, may the good Lord bless you. Happy birthday queen, multiplied grace to you as you advance in years. For the first time kuwanawo mama vari graceful, vanomira nevanhu vavo, ndewo mamwe macomments emanetizens. Asi vamwe vari kungopushawo yavo agenda guys, handizivi kuti zvichapera rini, asi vari kungoti mama yedu nyaya iyi hamusaikangamwa, shuwa taurai nadhedhi. So isu pano paZimbot Gossip tiri kuti happy birthday to you, and may the Lord Jesus Christ shower you with happiness and joy even as you celebrate another life milestone. And enjoy your day.